Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions, chirongwa icho chatinoti True Crime Stories. Kana kuri kunzi unenge wakambopara mhosva uchidawo kusheya nesu zvose izvo zvakaitika kuzonosvika uchizonopara mhosva yacho iyoyo zvekare, kana kuri kunzi wakazosungwawo chii chakazoitika after that. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, vakanyora ivo vachiti, makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Saka ininiwo ndakaberekwa mainge muri mugore ra1966, then ndikabva ndachizotanga kurerwa. Ndakarerwa naamai inini mushure mekunge amai vangu vashaika, then baba vakabva vachizoroora munin'ina waamai. Ndaishungurudzwa zvisingaiti. Baba vangu vainge vari murimi mukuru, zvino ini ndaishandiswa sedhongi papurazi rababa kuzonosvika ndichizonotiza. Ndakatiza mushure mekunge inini nababa taenda kumaketi. Baba ndokubva vazondishaya nekuti ndainge ndakavahwanda. Ndikabva ndachizotanga kugara muHarare. Makore acho iwawo yainge ichiri kunzi Salisbury. Ndainge ndichigara muHarare seStreet Kid. Ndikabva ndatanga kuwiriranawo nevamwe vakomana avo vakazondidzidzisa kuita zvekuba, tikazogumisidzira tava kugara kuMbare. So ndakazoroora ipapo pandainge ndava kugara kuMbare mugore ra1980. Ndipo apo pandakabva ndachizosangana nevamwe vakomana ava vaiita zvekare zvekuba, but izvi zvekuzotorera vanhu motikari nekupindira vanhu mudzimba vainge vakazvidzidzira apo pavainge vakaenda kuSouth Africa. Saka ndakatanga kuwirirana navo vakomana ava, ndokubva tachizotanga kuita basa iroro rekubira vanhu zvekare nekupindira vanhu mudzimba. Zvino makazoti muri mugore ra2001. Makore acho iwawo vanhu vazhinji vainge vava kutondiziva kuti ndo rainge riri basa rangu. Businessmen mazhinji emuHarare vaiita zvekutenga motikari vachitengesa vaitondiziva, uye zvekare vaitondipa maorders ekuti tikuda motikari yakati. Ndobva ndatoitsvaka motikari iyoyo, tobva tabira munhu motikari yake, tobva tachizovatengesera. Ivo vaibva vachizotengesa motikari yacho iyoyo. Mugore ra2001 ndipo apo patakabva tachizoudzwa neumwe mukomana ainge achishandira mamwe maIndian awa vainge vaine supermarket yavo. Takaudzwa kuti maIndia awa vainge vasingaisi mari kubank asi vaichengetera mari yavo kuplot iri rainge riri just outside of Harare, uye zvekare vaiita zveimport and export business. Saka vaigara vaine large amount of cash each and every day. Mushure mekunge tataura neumwe mukomana uyo ainge achivashandira, uyo akati akaona mari iri mumabox apo pavakamboenda naye kuploti kwavo ikoko, ndokubva tachizoronga. Zuva racho iroro, the night of the robbery, takaenda kuya tainge tiine pfuti yedu yatainge tiinayo, iyo yatainge tahaisirwa neumwewo watainge tichishandidzana naye ainge achishanda ari mupurisa. Murume iyeye aiwanzokutipa pfuti kana kuri kunzi panenge paine basa ratinenge tichifanira kuti tinge tichizoita. Zvino takazosvikapo paploti paya. We then overpowered masecurity guard, ndokubva tachizovasunga. We then forced ourselves into the home. Takabva taona kuti vainge vaine vana vavo vaviri, uye zvekare vainge vaine mari. Takaba mari, tikaba majewelry nezvakangosiyana. But takazoti tava kuda kunobuda, hamene kuti chii chakaitika. Vanhu ava vainge vaine silent alarm. Saka silent alarm iyi yakabva yarira straight kumapurisa. Within minutes ndakabva ndazotongoona kutoti tainge tatokombwa. Takambozama kuda kutiza mukoma, but hatina kubudirira, ndokubva tachizobatwa. Saka apo pacho patainge tichitiza, vamwe varume avo vatainge tiinavo vaviri vakarohwa nepfuti. Umwe wacho akafira pasport, umwe wacho takazongonzwa kuti akazonofira kuchipatara hours later after tabva mukubatwa. So mushure mekunge tabatwa ndokubva tachizoendeswa kuRemand. Takagarako kuRemand. Zuva rekutongwa rakazoti rasvika. I was then sentenced life imprisonment, ndokubva ndachizonzi kuChikurubi maximum prison. Ndipo pandakaona kuti jeri rainge richirwadza. Zvose zviya zvatainge tichimbosimbisana kumashure kwese uko pataimbosungwa uchimbonoita kana gore wakavharirwa uri mujeri, ipapo ndo pandakaona kuti jeri harina kuchipa.
pandakangonzwa zvichingonzi life imprisonment ndichitanga kufunga kuti saka kweupenyu hwangu hwose ndichazova munhu wekuti ndichazongorarama ndiri mujeri kusvika ndichizonochembera ndiri mujeri, ndichafira ndiri mujeri. Zvinhu zvaigara zvichindirwadza. Apa taigara takawanda, chikafu tichiita chekutamburira. Apa ndiwo makore aya ekuti nzara yakabva yachizotanga kupinda muZimbabwe. Taingoswera muswero wese wezuva tisina kana chatinenge tambopiwa. Tairarama nembida. Hupfu huya hweke waingopiwa chikapu chako chinenge chiine hupfu, wobva watoenda wobva watozvigadzirira poriji rako rembida. Upenyu hwainge hwakaoma hama dzangu, handidi kukunyeperai. Ndakabva ndachizotanga kufunga zvino zvose izvo zvatainge takaita panguva iyoyo apo patakabira maIndian aya, nekuti ipapo apo patakapindira muIndian uya akabva ati ainge asina mari, asi tainge tichizviziva kuti vainge vaine mari mumba. Saka takabva tachizotanga kuvarova. Ndaiva munhu wekuti ndainge ndiine hutsinye, asi musi wacho iwoyo vamwe vangu vakaita sekunge vainge vagarwa nemweya wengozi, because umwe wacho akazoti achitarisa umwe mwana ainge aripo, mwana wemuIndian ari musikana, ndokubva achizotanga kumuchiva. Akamutora pasina kana nguva akati aenda naye kune imwe room. Tikabva tachizonzwa mwana uya wemuIndian ava kuridza mhere. Tikabva tatoziva kuti ainge achimubata chibharo. Iniwo ndakambobatwa nemweyawo wekuti ndinge ndichimutevera, ndinge ndichinomubatawo chibharo, ndichizviudza kuti nhasi ndiro zuva rangu rekuti ndinge ndichirara nemwana wemuIndian. Asi ndakangozviudza kuti hazvina kunaka zvainge zvaitwa nefriend yangu muIndian uya zvatakazomuita ndezvekuti takazotora aini. Mushure mekunge tatora aini ndokubva tachizotanga kumupisa nayo aini iyoyo, tichimuti tiudze kwawakaviga mari kuzonosvika achizotiudza apo paainge akaviga mari. Akazoenda nesu kune imwe room ndokubva achizoivhura mukoma, ndokubva taona kuti murumu imomo mainge muine mari yainge yakawanda, mabhokisi nemabhokisi emari, zvekuti hatina kukwanisa kuitora yose mari yacho nekuti yainge yakawanda. Saka ndakazoti zvino ndava mujeri, ndaitanga kuona mavisions ezvose izvo zvainge zvakaitika panguva iyo patainge tichimupisa muIndian uya achiridza mhere, tichimurova iye nemukadzi wake. Kare ndainzwa maungira ndichitoita sekunge mwana uya wemuIndian ainge atorimo muprison cell mandinenge ndiri achiridza mhere apo paainge achibatwa chibharo. Saka zvinhu zvakazongoramba zvichingondirwadza nguva nenguva, ndichingoramba ndichingozvifunga chete. Baba vangu vakazoshayika, saka vana amainini vakazoti vauya kuzondiona vakati ivo baba vasati vashayika, hanzi ivo vakati mwoyo wavo wainge uchibaya-baya nekuda kwekuti vainge vachifunga zvose izvo zvandainge ndichinzi ndainge ndakaita, because zvichizonobuda zvaita sekunge inini ndini ndainge ndakabata mwana wemuIndian chibharo. Baba vangu vakazofa neheart attack. Saka ndakazongoramba ndichingozvitongesa ndichizviudza kuti saka vanhu kunzoko vari kuti inini ndini ndakakonzeresa kuti baba vange vachizofa. Asi sezvisinei, akazoti muri mugore ra2005 ndipo apo pakazouya vamwe vanhu vainge vari mavolontiya vachiuya kuzotiparidzira. Painge paina vamwe vamufundisi ava vakabva vachizotanga kutaura uye zvekare vachitiparidzira. Ndipo apo pandakazoona kuti zvechokwadi ndainge ndakatadza ende ndainge ndiri mhondi zvangu, asi Mwari vaikwanisa kundiregerera. Usiku hwacho ihwohwo handina kurara, ndakangotanga kungochema. Ndakati ndichichema kudaro ndo pandakabva ndachizopfugama ndikabva ndachizotanga kukumbira Mwari ruregerero. Kubva ipapo ndakazotanga kuendawo kumaBible studies and Bible services ndichiverenga bhaibheri rangu nguva nenguva. Ndakabva ndachizobuda hangu mujeri, ndakapiwawo pardon. Mushure mekunge ndapiwa pardon ndokubva ndachizobuda, asi kusvika pari nhasi ndiri munhu wekuti ndinongogara ndichizvitongesa mumwoyo mangu kuti ndakatadza uye ndakakanganisa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyi mucomment section. Hey, pakaipa.